tinogashira muchirongwa chenyu chemasecret namaconfessions makadini kuregai tikukwanisei mhuri yezimbabwe. I hope you had a wonderful weekend. Regai titange nenyaya yedu yekutanga. Vatete, ndakatangira bhizinesi rangu rekutengesa mahardware nemari yekukwereta pamwe chete neconfidence chete. Pekutanga zvinhu zvaifamba mushe, asi takatanga kuexpanda quickly, ndichifunga kuti kukurumidza kuexpanda chaita mumabranch emahardware shop yangu ndiko kukura uye ndiko kuti ikasire kuita profit. Asi manje pakaita dambudziko rimwe chete, ikonomi yakasanduka. Masupplier aingeoda kuti tibhadhare nema-US dollar. Makastoma aida zvikwereti zvelaibai. Masherufu vatete mushopu mangu akatanga kuita empty zvishoma nezvishoma. Foni yangu yakamira kurira. Zvinhu zvainge zvaita manyamamirero ngo. Ndakatanga kusada kusangana nevanhu. Murume asingagoni kuriritira mhuri yake anofila kunge asiri munhu. Zuva roga roga Rudo aigadzirira vana malunchbox achita senge asingazvioni kuti maschool fees asati abhadhara. Kana kune mukadzi ainge akativira ainge ari Rudo. Waishingirira zvinhu zvakaoma, asi kutira kwake kwakaita kuti ndiremerwe. Umwe musi ndainge ndakagara panze mushopu mushure mekunge ndavhara shopu. Dzaingova shungu, mushopu macho maingova empty. Shamwari yangu Willard akauya akati, Charles, wapera iwe? Ndikati chokwadi ndapera shamwari, handichazivi zvekuita. Akanditi painge paine nzira yekubuda mushinyazi yandainge ndapindai. Ndakati kuna Willard, kana ane ma-investors ngaataure nyaya yake. Pari zvino kambani yangu yehardware yaitoda capital injection kwete zvekutamba. Vashandi vazhinji vainge vapera kuenda kumba. Willard akadzungudza musoro akati ndaiva investor mukati meupenyu hwangu. Ini ndoga ndaigona kuzvibudisa mupfumvu yandainge ndazvipinza. Zvaingoda zvivinde pamwe chete neliver chete. Woti inini vatete zvevanhu vanotaura nemadimbikira ndombozvida here? Munhu ngaangoti junya yake kwete kuti andipe homework. Vatete, ndakati Willard ataure nyaya yake pachena, asi ndakaita mazuva ndisinganhuwi hope. Ndisingavati ndichizama kufunga kuti Willard aizama kuti chini. Ndakatarira Rudo mudzimai wangu akarara. Ndinyasoona kuti kurara zvekuzorora kwemuviri kuti ungadii, asi aingakaremerwa. Ndakamuka ndikatarisa mufiriji ndikaona mune chigubhu chemvura chete nemachunks ainge achengeterwa chimunya chamangwana. Ndakabata foni ndikafonera Willard kuti ndainge ndava ready kuiti ma-investor auye mubusiness rangu. Willard akanditi ndipfeke zvakasununguka nekuti taienda kurwendo refu. Wakangotaura muromo mumwe chete ndikateerera. Akanditi tisati tasumuka taienda kuchipinge kwaiva neimwe n'anga yaiveko. N'anga yainge isingakoniwe chero chii. N'anga yaizovhura magoni ndiko kuinvesta mubusiness rangu ndega kwaireva. Ndaida kuzviramba. Ndakadzidza ini hakuna economics dzinobva nekun'anga. Ndainzwisa business, asi kana uri desperate unenge une ma-limited options. Ndakavhunza Willard kuti n'anga iyi yaida mari, mari yakaita sei kuti zvinhu zvako zviite. Willard akati hapana mari yaidiwa, paingodiwa zvivindi zvoga. Asi vatete, ndambotaura kuti ndaiva desperate. Ndakazviudza kuti hapana zvaivepo apa, ndaingotyirawo kure, yaingova consultation. Makunguo zvakatya akafa mangani. Ndaizoita semurume ndokaka zvivindi. Ndakaudza Rudo kuti ndaimboenda business trip, akamira vatete kutopeka ka small suitcase. Izvozvo zvoga ndizvo zvaiita kuti hana yangu iroyo kuti pangu. Rudo ainditrasta zvakapfurikidza vatete, saka moyo wangu waita kutsva. Rwendo rwekuenda kuchipinge rwakandirebera kuita senge ndiri kuenda kuDar es Salaam netsoka. Ndakasvika pamba pen'anga iya, pakavanda, pakavharwa nemiti. Chero mhepo yepamba apa vatete yaiva nemunhuwi uri different. Willard akanditi aisapinda. Zvandaizoronga ndaizoronga ndega. Ndakapinda mumba men'anga muya. Akanditi ndaifanira kuuya naRudo, ndiye ainge asarudziwa. Ndaifanira kuenda ndonodzoka naye. Kana uchakabatwa nechadzimira ubvunzi mubvunzo waunofanira kuti ubvunze. Unozoti wabuda woti zvandakapata ndingadai ndabvunza kuti Rudo akasarudzwa nani. Asarudzwa nani kuti zviite sei? N'anga yainge yandiudza kuti upfumi hwangu hwakablokwa, saka kuti usunungurwe ndaifanira kuapa mudzimai wangu. Ndainge ndambobvunza kuti kana ndikaramba, n'anga yainge yandipindura kuti ndaigoramba
ndichikambaira zvinhu zvangu zvaisangozogadziritsika. Nzira yekudzokera kumba taive takanyararidzana naWillard. Kwete kuti ndainge ndakamutsamwira, kwete, asi ndaipisha nepfungwa rendangariro. Ndainge ndine mibvunzo isina nopindura. Zvainge zvataurwa nen'anga yekuti ndikateerera ndaizosimuka. Zvairamba zvingodzokorodza mwana mangu. Kana ukateerera unosumuka, kana ukateerera unosumuka. Ndinodemba kuti dai ndisina mbodzokerako. Ndinodemba kuti dai ndakagara ndiri murombo pane kuzopinda mutirongo nechipoko. Asi zvaidzoka mupfungwa dzangu kutambura kwaita vana vangu Ashley naAsha, kushaya chekudya, bhutsu dzabooka, kurarama chunks, kumukira chimunya. Nomhani waisava upenyu. Vatete ndakambosvika ndikagara kwevhiki rose, pfungwa dzangu dzichipishana, asi ndakazongorovera mwoyo padombo ndokuti chinouya chinoona ini. Ndakati kuna Rudo ndaida kuti andiperekedze kumeeting yandaienda. Vatete chinondirwadza nanhasi ndechekuti Rudo aiva mudzimai akatendeka, a lawyer wife, nekuva mai vane rudo. Aive asingandipinzi koti. Akangoti zvakanaka baba, haana kubvunza zvakawanda. Ndainge ndakwereta mota kuna Willard. Ndakarova mota, ndinorangarira kuti ndakapotsa ndatenesa mota kwatainge tabva ndikuzvitongesa rutatu rwese. Asi mashoko en'anga aya airamba achirira senziyo munzeve dzangu. Ukateerera unosimuka, asi ukasateerera uchakambaira. Rudo akabvunza kuti taimboendepi, ndikati yaiva surprise. Achazozona tasvika. Takasvika naye pang'anga iya. Ng'anga iya ikati wauya naye musarudziwe. Ng'anga yakatanga kutaura zvisinganzwisisiki. Rudo akandibvunza kuti chii chaitika. Ndakamudza kuti ndaizviitira isu. Ndiri kuzviitira isu. Voice raRudo rainge rodedera. Ndakamuti tiri kuzviitira isu. Rudo pakabatanidza zvaiitika akachema mhere. Wakachema zvakadambura mwoyo. Ng'anga yainge yadogadzirira. Ndini ndainge ndakamubata kuti asatiza. Misodzi yaiti mukoto maso angu. Ndiregererei mai vaAsha. Ndiregererei mai vaAshley. Ndiregerere umwe wangu. Rudo akanditarisa banga richidzika pamwoyo pake. Kwete kunditarisa nekutya. Kwete kunditarisa kwekurwadziwa. Kwete kunditarisa kwekuva disappointed. Asi kunditarisa zvemunhu aingatsemurwa mwoyo. Ndakatarisa ropa richiti tsaa senge ravhurwa patepu achitandadza. Ndakatarisa Rudo wangu aenda. Rudo wangu ndakamuuraya. Rudo wangu ndakamuurayisa. Vatete, kutarisiwa kwandakaitwa naRudo ava kufema kwokupedzisira ndiko kwava kunditevera izvezvi. Ndiko kwava kundipinza mutirongo rechipoko. Ndakadzokera Harare, asi first ndaifanira kuva necover up yekuti Rudo ainge aendepi. Ndakaenda kuvakarabwa vangu ndikavaudza kuti ndainge ndadzoka kubusiness trip ndikawana Rudo asipo. Handizivi kuti ainge aendepi. Zvimwe kuda ainge anditiza. Vakarabwa vangu vainge vozviziva kuti tainge tisina mari. Vakafunga kuti Rudo ainge atiza namo. Ndakatora foni yake ndikanoisiya kuLake Chivero kuti vanoona vagofunga kuti akazviwisira mumvura. Ndakabudirira, vanhu vaitondinzwira tsitsi kuti akatizwa nemukadzi nekuda kwenhamo. Hapana kupera nguva vatete, ndakatanga kuita mari. Mahardware shop angu ainge afa akatanga kumuka zvakare. Nekuvakwa kwaitwa muHarare manewsstands, mashopu angu manga mava kugara makati makukuzara. Vanhu vakatanga kurumbidza kusimuka kwandainge ndaita, nokuti mumabig company mahombe kudarika angu ainge avhara, asi ndainge ndafa ndikamuka sarazaro. Ndakamuvha ndikaenda kuBorodale. Vana vainge vava kudzidza muzvikoro zvakanaka, vainge vasingachanzwi nzara. Kuchikoro vaienda nezvavanoda, kwete zviripo. Asi hazvina kuvamisa kubvunza mai vavo. Mamaidzi chero vaivabata zvakanaka, vaishuvira mai vavo. Ndakavaudza kuti mai vavo vakafamba, asi vachadzoka. Asi ndaiziva hangu kuti Rudo wangu, mai Asha naAshley vainge vatungamira kudenga. Mweya wako ngauwana zororo, mudiwa wangu. Asi hapanoi pane dambudziko. Vana vangu vanobvunza mai vavo nguva dzose dzandinovhara maziso angu. Ndinoona Rudo, ndinoona kuchema kwake paakaiswa banga pamwoyo. Ndinonzwa mhero yake
murunyararo imomo. Ndinonzwa misodzi yarudo mumaoko angu. Mari yakauya asi rugare rwakanditiza. Izvezvi ndava nekunzwisisa kuti munhu anosacrifica rudo achida upfumi haapfumi asi anova empty, anova nedehenya risina chinhu. Pane imwe void so singafi yakazadzikiswa nemari chero iwande sei. Pane chimwe chivi chekuti chero ukazama uchikangamwa hachiperi. Pane mamwe masini ekuti chero uende kumaholidhi anodhura sei haabudi mundangariro dzako. Kufa kwarudo nemafiro ake vatete hazvifi zvakadzimika mundangariro dzangu. Imba ine runyararo kudarika mochari. Voice rarudo ndiro roga rinoita maungira munzeve dzangu richiti wakandiurayirei. Vana vangu havana mufaro. Musi uno ndakaona vana vangu vachiimbira portrait yamai vavo happy birthday. Mwoyo wangu wakaita mapisi. Vana vangu vanosuwa mai vavo asi amai hakuchina. Baba vakaita sacrifice. Ndinokokwa kumabusiness conference ndichinzi visionary. Ndinokokwa kumachechi kuti ndipe testimony yebreakthrough yangu. Dai vaiziva kuti breakthrough yangu kudeura ropa. Vanozama kundisotera vana vavo vatete asi handidi hangu. Mwoyo wangu wakada munhu mumwe chete, munhu wandakada iyeye ndakamuuraya nemaoko angu aya. Ndava nemota mbishi, ndava neshamwari nyowani. Mapromise andakaita kuna Rudo kuti achagara mumansion haachina maturo. Arimo mumansion ndizvo, ari mumansion ari chipoko. Ndiri mhondi. Ndakaita kuti vana vangu vave nherera. Ndinovatengera zvinodhura asi hazvibvisi pain yekusava namai vavo. Musi uno ndakanzwa Ashley musikana achitaura nepicture hanzi mama ndaenda kuperiod. Dai muripo maiziva zvekuita. Vatete ndakamutora ndikamuendesa kuna nesi kuti vamudzidzise zvekuita nezvekushandisa, asi nesi haasi mai vake. Vana vari kuzviona kuti handina mufaro. Dai vasipo, dai ndakaisa tambokaro pahuro pangu vatete. Mufaro wakanditiza musi wafa Rudo. Ndaiti ndiri kusacrifice one kuti ndiseve vazhinji, asi pafeya ndakazviita sacrifice mweya wangu. Mweya wangu hauna mufaro, hauna rugare, hauna kugadzikana. Ndikakuudzai kuti ndiri mumansion asi ndiri mutirongo, ndiri mujere. Zuva nezuva ndinokumbira uregerero kuchipoko, zuva nezuva. What a way of starting a new Monday. Starting a new Monday nezvinhu zvinorwadza mwoyo zvakadai. Zvakaoma. Before tapinda munyaya yedu inotevera, pane vanhu vakauya vachisiya macomments ekuti would like to join Diaspora Insurance but tine questions. Ndichainseta video handiti video iyi ichazvitaurira yoga, then tobva taenda kunext story. Thank you, Diaspora Insurance. You've done us proud. You've done our dad proud. And I recommend everybody to come to Diaspora Insurance. Thank you. Thank you so much. For what you've done for my dad. It was a beautiful send-off. Diaspora Insurance, peace of mind guaranteed. Hello, Auntie Glow. Thank you so much for your channel. We're kutidzidzisa zviri kuma life lessons and also yazondipawo simba rekutaura zviri kundidya mumoyo. Please hide ID. I'm a woman aged 34 and a mother to 3 girls and 1 boy. Regai nditange nekukupai nhoroondo yekuzvarwa kwangu. Ini ndiri one mwana akaberekwa namai nababa vangu. Zvinonzi baba vangu vaive vekuMozambique, amai vari vekwaMutoko. Asi vana baba panguva iyi vainge vatamira kwaMutoko nemhuri yavo.
Baba ini handivazivi kana chiso chavo. Vanonzi vakamitisana namai vangu vachiri vana vechikoro. Amai vangu vakanorambwa kumba kwana baba vakadzoka pamba pevabereki vavo vakagara. That was kuma 1990s. 1992 ndakazvarwa. Amai vanonzi vakambozama kudzokera kumba kwana baba kunovaratidza mwana vakasatambirwa zvakare, asi vekwana baba vakaziva kuti kune mwana musikana. Fast forward, vana baba vanonzi vakadzokera kumusha kwavo kuMozambique. Ini ndakazokura ndichirerwa kumusha kwana mai nagogo, mama amai vamai vangu. Mama vakazonoroorwa kumwe. Ambuya vakashayika ndikasara ndichengetwa nasekuru, hanzvadzi yamai nemudzimai wavo kusvika nhasi pandiri pano. Ndivo vandinoti vabereki vangu. Nasekuru takanga tava kugara muHarare nemhuri yavo. Kumusha vakasiya vaisa vashandi. Amai vakanoroorwa vakaitawo mwana musikana anova my little sister. Asi pakashaya amai aichengetwa kumusha kwake, asi aipota achiuya here and there, zvakaita kuti tisanyanya kuva nebhondi rakanyanya. Chikoro ndakatoendawo ndichipinzwa nesekuru, asi handina kubuda zvakanaka. Sekuru vaindibata semwana wavo. Ndokutendai zvikuru sekuru. After ndafoira skuru, ndakatsvagirwa basa remushopu neimwewo frendi yangu muno muHarare. Ndakazokumbira vana sekuru kuti ndinogara nefrendi yangu nekuti kubasa nekumba kwakange kuri kure. So taishare rent nefood. Fast forward, takazosanganawo neumwe mukomana tikawirirana kusvika pakudanana. Mukomana ndichamuti Michael. Michael ndaimuda, ndaitoona tavaka. Semunhu akakura asinawo family, ndaitodawo zvekuvaka musha wandinotiwo wangu. Tete mukomana wangu ndaimuda, ndati sometimes ndaitomupa pay yangu yese. There's this other time akandifurira kubira murungu wangu mari nekuti ini shamwari yangu tisitaigara nemari iyi. Murungu ozouya kucollecta month end pamwe nekutitambirisa. Tete ndakasungiswa nekudzingwa basa. After murungu wedu aita found out, Michael nehama dzake vakauya vakazondiburitsa havo. Asi zvakangoma hazvo, chituko kusvika nanhasi chekunzi mbavha. Nekuti ndanga ndisachashande, ndakadzokera kunogara nanasekuru. Kuonana kwedu naMichael kwakanga kwakakushoma, plus iye wacho akatanga kusabatika. Ndakazoudzwa nefrendi yake yandaiwirirana naye kuti ari kuronga kuroora somewhere, kuri kutoitwa mapreparation nehama dzake. Ndakarwadzwa tete, ndikapeka zvinhu zvangu ndikaenda kumba kwavo, ndikanoti ndine nhumbu ye2 months, asi pachokwadi ndakanga ndisina, asi tairara tese zvedu. First week ndairariswa mudining because ndipo paakatanga kutaura chokwadi kuti handidi and ane umwe munhu waanoda kuroora. Nyaya yacho yakanetsa, ndikati manje toita sei? Ndaane pambiri. Akanditi ndokupa mari wobvisa nhumbu yacho, mwana ndochengeta, asi iwewe dzokera kumba kwenyu. Pakazouya hama dzake dzikaita zvekukumbira kuti mukomana anditore. Ndipo patakatanga kurara tese, mimba ikabata zvemashuwa. Nhumbu yakanetsa because family yake thought I was pregnant from the first time I moved in. But inini kutaura chokwadi yakazobata after 3 or 4 months later. Family yake vaipinda postori, so vaiti mimba yangu yakaroya because kwavari yakaita 12 months. Takazogara nemurume, but marriage yairwadza. Murume aita gumbomba, gumbo panze. My husband is a mommy's boy and anoitirwa zvese namai vake plus my siblings ake vese vane mari. Eventually akazosiya nethat girl, akazoroorwa kumwe, but machats avo ndaigara ndichimabata. My girlfriends anga akawanda and sometimes I would phone them, but ndaipedzera ndatukwa nawo and my husband did not care. Mhuri yake yaindituka kuti hauzvari mwana wechikomana, but eventually 2024 ndakazoita mukomana, but still murume aingobuda panze. Chakazonyanya kundirwadza and why I'm here is because December 2025 murume wangu negirlfriend yake musikana uya waida kuroora vakakwira ndege vakaenda kuTanzania kuholiday. Musikana uyu akarambwa nemurume obva adzokerana nemurume wangu. Mamwe magirlfriend akasara kuno vakasiyirwa $300, but ini ndakasara nemhuri nevana, hapana chandakasiyirwa. Ndakaona maphotos pasocial media ndikachema. Ndakafonera imwe girlfriend yanga yasiyirwa mari ikandiudza, ikandituka zvikanzi imi amai muri chinzou hamugezi. Ndakarwadziwa. Tete ini pakuroorwa ndakabvisirwa just $50 yetsvakirai kuno yakabva kuna mai vake vamwene vangu.
It's now 14 years later. Murume wangu munhu ane mari, hapana chinomutadza kubvisawo $2,000 zvayo. Ukamutaura kuti please bvisawo mari yeroora, anotaura mashoko anorwadza. So after zvekuTanzania, I moved out of the house ndikatsvaga kwekuloja nevana vangu. It's tough, but I'm managing mbichana. So now family yake vari kuti ndidzoke. Kudzoka handirambi because I want my kids to grow up with one father. But nyaya yangu iri pakuti tibvisawo something kumhuri yangu mari yeroora. Kumashure uko, there was a time he had $6,000. Ndikashomora $10. Ndikatukwa kuti mbavha. Pakaitwa dare rekunditongesa, and it still traumatizes me to this day. Zvinoita murume wangu zvinondistresa. Tete, ndodzokerere kumarriage. Hama dzake ndidzo dziri kuti ndidzoke. But he has not said anything, even kukumbira forgiveness. Iye anongoti, hey, why uri kugara kusingaiti nevana vangu? Why are you so proud? Just come back home. But hapana kana sorry yataurwa, of which he is still cheating. Ndodzokerere kumarriage, even if akanobvisa roora kumba kwedu. I'm now a teacher, but mari yandinowana is not enough nevana 4. Ndakasvika pakuudza shamwari yangu kuti I think handinake panyaya dzebonde. Maybe that's why my husband cheats much. Akanditi kwete, murume ndiye ane dambudziko. Magirlfriend anonyengwa vasikana vane mahips, vanopfeka matights. I tried doing the same, thinking maybe you find me attractive, but ndinotukwa kunzi nzou zvekuti I've lost confidence. Please pause for me ndiwane advice. Thank you. Hey. Number 1, pane ma-red flags akati gara aripo kubva kwekutanga kumasure. Mukomana uyu akauya Michael akati enda unoba. Handiti bira murungu. Musikana akaba nenyaya yerudo. Musikana aida mukomana zviya zvekuti aipa mukomana pay yake yose. Kuratidza rudo, like being selfless. Kupa munhu zvese zvaunazvo. Wosvika pakusara usina kana mari yekutenga mapedzi. Wapa mukomana mari yose. Ende futi ndoona sekuti pakanzi mukomana, pavakanzwa kunzi mukomana akuda kunoroora, vakabva vadosumuka, vakamanya vakati bodo, indire nhumbu ndobva vadotizira kuti vahwine mukomana, because vaida mukomana. Ndiyo danger, there's a danger of loving someone who doesn't love you back. Muzvona, ndosa kuchinzi roorwa nemunhu anokuda iwe, kwete iwe waunoda. Nokuti ukaroorwa newaunoda, anenge asingakudi. Now the question is, vane vana 4. She has 4 children. Vodzokera here kumarriage uko. Murume wacho haana kana sore. Vakaenda kuTanzania vakanotetena finance newa girlfriend. Zvoitwawo sei? She is a teacher but ari kuti mari haikwani. Ende kuti ivo vadzokere vati murume atumire mari maintenance yemagroceries, I don't know. Asi kuti mune mongogarira henyu vana. Panyaya yebhodhi yekunzi munonzi nzou chichi, I think even at this moment you need to start kujoga chako uchimuka uchimhanya uchijoga. Take good care of yourself. Muchigeza muchinhuhwirira muenda kubasa makachena. Just take good care of yourself. Handisi kuti lose weight because takasikwa takasiyana. Pane vanhu vakasikwa vari ma plus size. Zvinowo zviita sei. But just take good care of yourself. Momhanya, mojoga, motryawo. Handiti mopfekawo zvakanaka. Kwete matights. It doesn't have to be matights. Asi feminine. Mopfeka tumadress twenyu tudiki. Tumadress. Munyasozvichenera. And focus on yourself. Kana kuri kuti mafunga kudzokera kumba kuya, mune muchingoitira vana imi. Asi stress after stress. Handizi kuti vedare munofunga kuti kudii panyaya iyi. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Makadiva tete, ndadzoka zvakare. Ndakambokuisira nyaya yangu ndichiti foni yangu inozvibaya ndikaisa audio. Nhasi ndati nditaipe munzwise nyaya yangu ndiwane kubatsirika. Vatete, nyaya yangu yakamira yakadai. Ndokumbira kuti chitupa muvigi. Ndingati pamakuriro atakaita isu takazvarwa takawanda mumusha medu tichipinda chechi yekugera musoro iyi. Handichatauri nezita hangu. Ndingati takazvarwa tiri 12, vasikana 9, vakomana 3. Zvadaro ini ndakazokura ndichigara nasisi vamaiguru vangu. Vanova ivo maiguru nekuti ndaiti ndikagara kumba kwedu ndairwara. Zvakafamba zvakanaka kumba kwedu, ndaiuya maholiday kusvika ndaane 14 years. Amai vangu vachizoshaika. Vakashaika vachibatsirwa, vakasiya mwana. Ndopakatangira munhamo yose tete, nekuti mai vangu vakashaikira mumba nekuti taisaenda kuchipatara. Amai vakachengetwa zvakanaka, asi vapedza kuchengetwa, hama dzavo dzakaparadza zvinhu zvamai, vakatisirawo zvaifanira kusara pavana. Hazvina hazvo kunetsa nekuti mai vainge vakanyora pasi. Baba vangu vakaramirwa mwana, aive ne 2 days dzekuperekwa. Hama dzamai dzikati hatizivi chakauraya mwana wedu. Zvisinei, vanhu vakazopararira. Takasara hedu. Ini ndindainge ndasara ndiri mukuru pamba, vamwe vose vakange varoorwa.
Babawo after 2 weeks vakadzokera kubasa, zvese nehanzvadzi yangu imwe yaiva hombe, imwe yakanga yakasungwa nekuti ini ndiri number 4. Ndiri number 4 wepakati mumba medu, handichatauri pandiri chaipo, ndichangoti kumberi kwangu kune vanhu 4. Baba vakatanga vachitumira havo, upenyu huchifamba, chikoro ndakatorega form 2 first term. Zvakaoma zvakadaro, life haina kumira tete, takakura hedu until mwana ava ne5 months. Ndipo pakauya mbuya mai vababa. Madhezi akashaika amai, mbuya vaigara kuhama dzavo nekuti vairwara. Saka pavakapora vakazouya havo vogara nesu. Mwana akakura kusvika pa2 years. Baba vangu ndipo pavakatanga kudanana nehama yaamai vatete. Takachiona grocery raive rosvikira kumba kwehama yaamai iyoyo. Ndikakuudzai kuti tiri 8 taipedza 2 weeks ne750 emafuta vatete. Moti ndiri kunyeba. Madhezi aiuya baba kuoff, vaibva vadarika vachitora hama yaamai vouya naye kumba. Chinzwa kuita seanotida. Kwanzi ko wai musina kundudza kuti hamuchina chikafu? Ndainyarara zvangu. Ambuya vaingochema havo. Baba vangu vaigona kugara 2 to 3 days voenda kubasa, then hama yaamai iyi yodzokera kumba kwayo. Ndikakuudzai tete kuti munin'ina wangu anonditevera akaroorwa ari grade 7. Mofunga kuti ndiri kuneba, achitiza nhamo yepamba. Avo vahombe vaisatombochekwa kuti kunze kunei. Taingogara nambuya vangu. Ndakazoona nhamo yanyanya tete, ndikafunga kuenda kubasa. Ipapo mwana akanga ava ne3 years. So mbuya vaizokwanisawo kusara vachiita zvaidiwa, even vange vakura havo. Mwana akange asinganetsi. Ndakaenda kubasa ndikatanga kupinza vanin'ina vangu chikoro, ndichipawo mbuya zvandaikwanisawo. Umwe munin'ina wangu akaroorwa futi ave form 1 term yekutanga. Vana vaitiza nhamo tete. Isu nyange chechi yaitendera kuroodza vana vari vadiki. Vana sisi vangu vakaroorwa vakura nekuti upenyu hwainge huchakanaka amai varipo. Ini zvaisaita tete kuti ndimhanyere kuroorwa nekuda kwemusenga wandange ndakatarisana nayo. Maindiu grocery kumba rakanga risachatosvika nguva nenguva. Raiuya chete kana baba vachiuya kuoff. Pamwe pese ini nambuya taizvionera. Ndakazoti mwana ane 4 years ndakasanganawo nemukomana akandipfimba. Ndikasaridza kumupa mukana, tikadanana. Tikamuudza zvese zvandainge ndakatarisana nazvo, akazvitambira sezvazviri hake. Akazosvika pakuroora, akanditendera kuti nditore mwana ndigare naye. Ndikamutora tikagara 1 year. Asi ini pfungwa dzaingova kumba kuti ambuya nevamwe vana vari kurarama sei. Zvisinei murume wangu aitumirawo here and there. And since aishandawo kabasa kaive nani, uye kumba kwavo kwainge kwakasimukira. Maindiu tete vamwe vanin'ina vangu ava vaingoti aroorwa hachatocheuki, anotoita zvelife yake. Ndakagara tete ndikaita nhumbu nemurume wangu, akazosungwa nedzimwewo nyaya dzakange apomerwa dzekurobha nekuuraya, akanzi 20 years in jail. So ndakadzokera hangu kumba. Hama dzemwana wangu dzakatenga hembe dzemwana. Ipapo ndakafunga kuenda kuna vamwe mai vemurume. Ndakasvika ndikanoponera ikoko. Vamwene natezvara vakange vasiyana, so vamwene vaigara kumba kwavo. Ndakanogara zvangu navo. Mwana wamai vangu ndakambonomusiya nambuya koza akange oenda kuchikoro. Hama dzamwene vangu dzakangoti ndichibatsirwa sanhasi. After 3 days ndakadzingwa kumba kuya, kwanzi chienda kwatezvara vako. Ndakaenda kumba kwedu tete, asi baba vakandidzinga. Ndikaenda kumba kwaambuya mai vaamai ndikanodzingwa. Apa ndine mwana mucheche. Apa zuva kuchipisa remuna October munoriziva tete, nekamwana kacheche. Ndakazogamuchirwa natete hanzvadzi yababa, vakagara neni, vakazondiperekedza kwatezvara vangu. Handidi kunyepa tete. Tezvara nastepmom vemurume wangu vakandibata zvakanaka kusvika mwana ava ne1 year. Vakazodaidza vana baba vangu, vakataurirana. Ndikatorwa nevabereki vangu ndikadzokera. Since murume anga asungwa, chekugara pakanga pasisina, ndakanosiya mwana nambuya vangu futi. Ndakaenda kubasa kwaishanda tete, kwaiye kuchidiwa vasikana 2. Tete vangu vaye vakambonditambira ndine mwana. Takagara tete, ndaingotumira hangu chikafu nehembe kusvika mwana wangu ane 5 years. So akangoenda kuchikoro. Ndakasangana nomwe murume aive single man, ane mwanawo 1 seni. Ndakafara ka, uye aivewo wepedo nekumba. Ndikati at least ndawana munhu wepedo nekumba, zvekuti ndinenge ndichimhanya ndichinoona vana hazvizonetse. Takaroorana hedu, tambofambidzana 7 months. Ndakanobvisirwa
zvakadadisa, asi problem kumba kwavo handina kutambirika semurooro since vamwene vangu vaive nemusikana wavaida Arorwe, aive muzukuru wasawira wavo. Tete ndipo pandakaona machangisi haisi nyama. Ambuya vangu vaizobatana nei, iye mwana wavo aingonakirwa nemafaro. Apa ndawedzerawo mutoro neumwe mwana. Vatete zvakaoma, zvisinei ndakagara 3 months, ndakabata nhumbu. Ichisvika mu5 taive kuno hedu Joni, ndakanzi mboenda kumba umbonodzidzana naamai. Zvisinei, nyangwe ndaiona kuti vamwene vangu havandidi, ndakangoenda nekuti chaive chishuwo changu ndechekuda kuzoonana kuti ambuya vangu vari kubatana nei nevana. Takagadzirira ndikaenda, ndikanosara kumba. Vamwene vakandiudza point blank vatete kuti iwe nyangwe ukashingaira sei pauno hauzogare, even ukabata mwana wemurume zvakanaka sei uri kuzoinda. Vakafonera mwana wavo vakati mukadzi wako anga achida kubvisa nhumbu. Murume wanguwo patime iyoyo aivimba neni since love yaive ichangotanga. Vaona kuti zvaramba kushanda, ndapaiva natete vaiita vana vachishaika. Takange tangoonana kawana, hapana aive nenhamba dzeumwe. So ivo vamwene vangu vaisaziva kuti hatitauri tese natete. Vakafonera mwanakomana wavo vachichema, kanzi mukadzi wako atuka mwana wangu achiti ndosaka uchizvarira vana pasi. Murume apa akazvigamuchira akandibvunza, ndikamuudza kuti nhamba handitori naini, so ndavatuka papi. Akafonera tete vaya vakati ndanzwa mai vachidaro kuti iwe unondinyeya nemukadzi wako uchiti ndinozvarira vana pasi. Tete vakati usachanditaudza. Futi nemurume takagara 2 weeks asingafoni kana kusameseji. Nekufungisisa ndakarwara tete, nekuti ndaifunga ambuya nevana uku nhamo yandainge ndatarisana nayo. Vatete ndakarwara, ndati vamwene vangu vakafona futi kumwana wavo vakati vandiwana ndichimwa gavakava kuda kubvisa nhumbu. Nguva yese iyi vaisaziva kuti mimba yaive yatopinda kuma6 months. Because vakambotuma amai guru kuti vazobvunza mwedzi yangu, ndikati handizivi, ine handina nhumbu hombe. So ndikasatokuudza unogona kuti ndine 3 months, apa ndainge ndatova mu6 months. Saka ivo vaiti nhumbu idike. Saka murume aona tunyaya towanda akazouya kumba akanditora vatete. Ndaifunga kuti ndabudamo, handina kuziva kuti mahwani atanga ndikudzokera kumashure. Pese pandairwara apa, mwana wemurume wangu ndiye aiziva kuti mama vanoda kudya, vanoda kugeza. Apa aiva ne7 years, imagine. Dzimwe dzenguva akaonekwa achiba chikafu kuti akazondipa. Mwana aitukwa zvekunzwa kuti kwava kutukwa ini noti mwana. Murume akazouya hake tikaenda kusikana. Pakudzoka akati ndiratidza mai kadhi rekusikana. Ndikaramba ndikati rarasika, nekuti ndaisada vazive mwedzi yangu nekundivenga kwavainge vachiita. Ndaisaziva kuti vanondifungirei. After tadzoka kuno kuJoni, takagara, mwana akazvarwa. Ndaingova mujere rangu ndega. Mwana akati ave ne1 year 8 months. Ndakatsvaka basa ndikaruwana. Mwari akavhura tete. Ndaiita mari nemasim card zvekuti mazuva iwo ambuya vangu vakambofara. Mwana wavo basa rakange rapera, vongoita zvekuteerera madress avo. Vaisamwa havo doro baba vangu. Ndakazombofunga kunoratidza amai mwana, vanova vamwene vangu kikiki. Zvakaoma tete kuseka namose rugare. Takapinda mubhazi nemurume. Ndikakuudzai kuti murume achidzoka kuno, vamwene vangu vakatizisa musikana uya wavaida agare nemwana wavo kuti azogara pamba. Chikafu changu vaisadya, mwana wangu vaisabata. Uyu murume wangu vaimupaka mashoko, but aisazviteerera hake nekuti aiona kuti ndomuda. So murume akazodzoka kumba December. Apa indaive ndasara. April kumba ndaienda hangu kunoona mwana. Zvadaro vatete, mbuya vangu vaingondikurudzira kunamata havo. Murume akauya akaramba kuti no, mukadzi umwe handimudi. Tete, ndakatuka manzwa navamwene vangu kusvika mwana wemurume wangu achema, vagobata vagorova tete. Unoona kuti hakucharowe mwana, asi kukurohwa ini. Ndakatora hangu ndikanyaradza. Zvisinei, mainini vakarongedza twavo vakabaya. Mbuya nemusikana vaiuya vachiita drama rese. Ndakanyarara zvangu. Now problem yavepo, murume wangu achinja vatete. Hasisiri murume wandaiziva uya airova achindishungurudza. Now hacharova. Asi ndikakuudzai kuti hapana chaachaita mumba. Akada kudhakwa, anoshandisa mari yese. Kuronga chaiko, ari kuita zvinhu zvake asina kutaura. Mari yake handiizivi mumba ini vatete.
mwana wake anoda mari yekuchikoro, uku atakaita tese anodawo zvikwanisiro, ava kuenda kuchikoro. Wangu hake akatozotorwa nehama dzake vanova vana sekuru nastepgogo vake. Ndinopota ndichinomutora here and there. Tete, ndiri kutambura, ndinoshanda hangu asi mari yacho haikwani. Vana vaamai vangu vakamirira ini nyangwe tichibatsirana hedu neimwe hanzvadzi yangu, asi ane mhuriwo. Ndingaita sei pakadai? Ndibatsireiwo, ndinoda kunzwa pfungwa dzenyu. Then vamwe vondibatsirawo mucomment section. Ndakasvika pakuita miscarriage tete nestress. Apa hama dzemurume wangu vari kuti ndini ndakabvisa mimba kozi ndaitya mutoro. Apa nhumbu iyi ndakatoita zvekunwa mushonga kuti ibate. Ndiri kurwadziwa asi chekuita hapana. Baba vangu vakazororawo kumba kwavana stepmother, asi havadi kana kutiona kuti ndive mwana wandinaye ndodini naye, uye vamwene vangu vanozogona here kumubata zvakanaka. Ini vakambondishuvira zvakaipa pandiri. Mukoma wacho ari kuti musiyei kuna mbuya ndomutarisa, nekuti ndakamuudza kuti ndinoda kuenda kubasa. At least ndikatsvaka stay in ndokwanisa kuvachengeta. Anoziva hake kuti baba vake vave kurarama serombe. Ndeve kutevedza mabhawa. Anodzoka mari yapera, asi ndoona sendinenge ndamupa mutoro tete, cause iyewo achiri mwana mudiki, grade 5 izvezvi. Ndibatsireiwo. Ndokumbirawo pamaadvice andichapiwa vasapinze zvekuti kuchengeta mwana wemurume kuitiswa, cause mwana uyu akamira neni pandairwara uye anonditora samai vake zvakare. Zvaanotoudzwa zvakaipa pamusoro pangu anotondiudza. I love him so much. Even ndikasiyana nemurume, I promise him kuti ndomuchengeta semachengetero andenge ndichingoita vana vangu. Hey, nyaya iyi yakaoma yakashurukusha. Haidianyora nyaya iyi ane maresponsibilities akawanda. Kubva kumwana akasiyiwa namama, mama vakati vachishaya pakasara mwana mudiki uya uyu, handiti ndokubva aroorwa pekutanga murume ndokupiwa 27 years kupinda mujeri. Ndokutora mwana zvakare ndokunosiya kupi kuna gogo. Saka apa marriage yechitu, imarriage yechitu handiti pane mwana zvakare, asi murume achinja. Vamwene havamudi. There's a lot of abuse that is happening. Kuti ini hangu personally haidi whatever decision that you make, handifungi kuti kutora mwana zvakare kunosiya kumusha kumurume zvezvakanaka. Madzimai, ndoona sekuti kana kuri kuti hausi happily married hako uchida kubuda, zviright kungogara nevana vako. Ndoziva hangu kuti mamati muda kunoita stay in, asi mugona kushanda muchichaisa muchigara nevana. Handiziva hangu kuti munofunga kuti kudii. Chekutanga ndinokumbira uregerero kana shona yangu isina kunyatsorurama. Handina kunyatsokura ndichitaura shona zuva nezuva, saka ndingoedza nepandogona napo, asi nyaya iri mumwoyo mangu, saka ndasarudza kunyora nemutaura wechishona. Ndiri musikana nemakore 22. Kunyora izvi kwete kutsvaka tsitsi, asi kupupura kuti Mwari vanoshanda sei muupenyu hwevanhu. Vabereki vangu vakakurira mumusha mumwe chete, vakadanana vachiri vadiki, asi upenyu hwakavaparadzanisa. Mumwe neumwe akazoroora zvake. Makore akazofamba vakazosangana zvakare kuSouth Africa. Vese vari mumamiriro akaoma. Rudo rwakare rukamitsiridzwa, uye ini ndikazvarwa pakati penyaya dzisina kujeka. Handina kumbokura mumba muna mai nababa vari pamwe chete. Ndakakura namai kuSouth Africa. Baba vakazodzokera kuZimbabwe vakaroora mumukadzi. Ndine ndangariro imwe chete yakasimba yeudiki hwangu nababa. Rimwe zuva vakauya vakanditengera hembe dzakawanda. Ndakafara, asi ndicho choga chinhu chandorangarira nawo. Grade 2 ndakatumirwa kuZimbabwe. Amai vakasara kuSouth Africa vachishanda. Ndakatanga kugara namai nini vangu. Nguva iyoyo yakanga yakaoma. Handina kunyatsonzwa rudo kana kugamuchirika zvisere. Ndakazotamiswa kuna mai guru vangu. Ipapo ndipo pandakazogara kumakore mazhinji. Ndakakura ndiri pakati pehama, asi moyo wangu waive uchishuwira kuva ndine vabereki vangu. Baba vangu vaiuya kana ka1 after 6 months. Vainditora kunodya. Dzimwe nguva ndainzwa kuti ndiye baba vangu, asi handina kumbonzwa ukama hwepedyo nawo. Havana kundirera. Mugrade 5 ndakaiswa kuboarding school kumission kuMasvingo. Ndichiri mudiki ndakadzidza kuzvimirira. Panguva iyoyo ndaisazviona, asi nhasi ndinoziva kuti Mwari vanondisimbisa. Amai ndivo vaibhadhara mari yechikoro, vaishanda nesimba. Baba vaigara vachinetsa panyaya dzemari, asi handina kumboshaya chikoro.
nhasi ndinoziva kuti ruoko rwaMwari rwanga ruri pamusoro pangu. Muform 1 amai vakawana mukana kuPoland. Ndakatamira navo. Ndakatanga kufamba nyika Europe, Central Asia, Namibia. Upenyu hwangu hwakatanga kushanduka. Dzimwe nguva ndainzwa sekunge handina pekugara chaipo. Asi nhasi ndinoona kuti Mwari vainditungamirira kunzvimbo dzavainge vandirongera. Muform 5 ndakadzokera kuZimbabwe ndokugara nababa kekutanga pamwe nemudzimai wavo. Imba yacho yakanga isina kudziya. Baba vaive murume akaoma. Vaindishungurudza nemashoko. Taingogara mumba mumwe chete asi tisina ukama hwemhuri. Kuchikoro ndakasangana nekushungurudza nevamwe vana. Zvinhu zvakazowedzera kusvika pandakazomiswa chikoro. Ndakadzoka kumba ndiri kupera simba. Panguva iyoyo baba vakanditaurira mashoko akandirwadza zvikuru. Ndakazama kuzviuraya asi handina kufa. Nhasi ndinozvitaura ndisingatyi. Mwari vakachengetedza upenyu hwangu. Panguva yandainzwa kusina tariro, ivo vaive pedo neni kunyange ndisina kuvaziva zvizere. Kubva ndiri mudiki, amai vangu vaindidzidzisa kunamata. Usiku hwese taipfugama pamwe chete. Dzimwe nguva ndaisahanzwisisa kuti sei zvakakosha, asi minamato yavo yakava chidziviriro chandisingaoni. Ndakapedza chikoro ndikatanga upenyu hutsva. Ndakaenda kuyunivhesiti kunze kwenyika. Nhasi ndiri mugore rechipiri, ndine chechi yakanaka yandinokura mairi. Ndiri kushandira Mwari. Ndava mutungamiri muchechi. Ndava kuziva Jesu pachangu. Kana ndichitarisa shure, handingooni kuri kurwadziwa. Ndinoona ruoko rwaMwari ruchindisimudza pese pandaiwira. Ndakaregerera baba vangu. Hazvina kuva nyore, asi Mwari vakachinja mwoyo wangu. Nhasi tine ukama hwakanaka, asi huripo. Nyaya yangu haisi kuti upenyu hwakanga huri nyore. Nyaya yangu ndeyekuti Mwari vakanga varipo nguva dzose. Kana Mwari vakakwanisa kushandura upenyu hwangu, vanokwanisawo kushandura hwako. Mwari vakanaka uye Mwari variko. Guys, tinokutendai nekuona chironga kwamaita. Mwari akuitirai zvakanaka. Chadzoka zvakare muzuva rinotevera nenyaya dzenyu. Ndatenda. Bye bye.